Wakaberekwa gore ripiwo? Eh? 2005. Ndobva waroorwa rini? 2020. 15. Anga nemakore 15. Saka pane mhosva iripo yakanga ichitiza vanhu ava. Vaona kuti makore akwana manje kuti haa ringira kutsek. Apo vamupa vana two. Vasungwa. Uya apa iwe. Yawagara pana mwako apa. Sunguya ipo. Yawagara. Tidi vanhu vane spirit yakashata. Hakuna zvinhu zvakadaro. Gara ipapa. Padhuze nemwako. Kuna zvinhu zvakadaro. Ndozvo zvekuti mune makagarisana so mokanganisa vana vevanhu moudzwa kuti ah, pakaipa moto chimbotogarai nayo mogara nayo maona kuti makore makufunga kwenyu nenjere diki pakaudzanwa kunzi apa munosungwa mwana iunder age ndoyakakureresa kuti uberekeswe vana two wabereka vana two warejectwa tsek enda Ndauya nenyaya yemwana mwana wangu yarapa e, akangodzoka kumba zvisina tsarukano shure mekunge vambogara kwenguva yakareba vari vese. Kubva gore ripi kusvika ripi? Iwe musikana iyo taura kai? Eh? 2020. Kusvika izvinezvi. 2010. 2020. 2020. Wakaroorwa nemakore mangani? Ndine 17. Ndine 16. Une 16. Saka mwana akangodzoswa kumba pasina vanhu, akasvika akangosiyiwa pasina vanhu mwana. Saka handina kuziva kuti chii chakaitika, handina chandakaudzwa pamusoro pazvona svika nanhasi. Ane kozvinofanira 10 months manje pasina kana chandamboti ndaudzwawo pamusoro pemwana takadzokera. Saka ndauya kwamuri Simudza voice baba Tim. Ndauyawo kwamuri kuzobatsirwawo. Mwana akarohwa 2020. Yakatorwa 2020 asi hapana chaakati chati chauya pakutorwa kwaakaita. But mwana akatorwa 2020. Wangu akatorwa 2020. Womira ipapo wonzwa mama anoti kudii. Ini ndiri kuda pekutanga pekuti akatorwa aine makore mangani? Ataura ka ndine 16 years. Ndizvo? Uri makore mangani? 16. Nebhedheri? Eh, ndinaro. Saka mamagara 6 years. Uri kubvunza. Gore rapera. Pandane 5. Gore rakapera ndokwakabva kumba. Eh, muna March. Muna March. 5 years. Mune vana vangani? Ne 2. Vakamira sei? Umwe ane Mukomana here musikana? Vakomana vese. Vakomana vese. Mukwasha ndoupi? Ndini. Wauya nani kudai? Mama. Baba vari kupi? Vari panze. Ngavauye muno baba vakuwepo. Tungamidza matare evakadzi vachiita zvinhu zvakapusa panike so. Mwana weumwe mabatiro amune muchiita vana vevamwe dai ivo vakabatwa izvozvo napapa wako mungadai makaningirira. Garai apo mudzimai wenyu apo. Matipinda mai musara panze. Mamuchitsika kuuya kuno kudare here? Maregerei kupinda vapinda angu. Ndaseka nekuti ndiyo. Tudze makarambana nemukadzi iwe ndokubvunzwa eh? Ari kunditaudza here? Ndati hongu. Wakamupa gupuro rekumuramba? Gupuro handina zvangu kumupa. Hauna zvako kumupa. Saka kumuramba kwanyana ndikuti chii? Ndaka Chinonzi kuramba mukadzi kuita sei? Vabereki vako avo vakagara navo varume nevakadzi vakasvika maka vakagara inewe mumba menyu semwana wavo mukadzi magara naye abereka vana vaviri mumusha menyu ongobuda oinda 10 months nhasi mukadzi aenda vachiti ari kupi muri kuti ari kupi muroora imi musataura neni mangu ya baba tauri ba muroora yari pine baba musataure neni mama imi muroora ari kumba kwavo nekuda kwei nekuda kwekunetsana kwavakaita vana eh vana sei vakauya tikataura eh vakatiwo pane zvakaitika kuvana vedu tazvirwisisa asi takudawo kuti mwana wedu uite sekubereka kwaakaita ndobva tataurirana kuti ndobva vati munotipa pamwana wega wega munotipa chi mombe tikati mbotimirirai timbotsvaka chi mombe idzodzo ndopatikasirana nasiviri Vanetsana chii? Makanetsana chii? Yanga inyaya yemameseji echikomba. Mameseji echikomba. Ndizvo. Iwe musikana daira. Ndizvo here? Eh. So mukuzvinzwa baba. Mungadai muri kutaura nyaya yekuti mambo kutadzirana kwakaita mwana wangu nemukuwasha ndakataurirana nevanhu ava tikawirirana kuti vanofanirwa kubhadhara mombe dzevana vavo vavakabereka nemwana wangu havasi kuda kundipa mombe dzangu kusvika manje kubva musi watakadii watakataurirana hatibvunjunjure zvese zvatakunzwa izvi Hanti mapanzwa? Nyaya yamaunza mudare inyaya yamakagarira pasi. Ezvino imi makagara panze aizotiudza nyaya yamuri kutaura panapa ndiyani? Nani? Imi muchiuya mudare anokuudzai zvekuti hapana nzvimbo mutiani? Muridzi wedare rino ndiyani? Ezvo zvamagara papa vemwe akagara Right, vakanga vakaroora here mumusha? Ah, vanga vasina. Havana kuroora. Ava. Havana kana kubvisa tsvakirai kuno. Ah. Hazviite. Taurirei. Vakanga vakabisa here tsvakirai kuno? Wakabvisa tsvakirai kuno here kwawatezvara? Ndakabvisa. Mari. Ndakabvisa 40 US nemombe 1. 40 us nemombe 1. Ava vari kuramba sei vachiramba zvese ivo varivo baba vemwana wakabvisa kuna ani? Vanga vari ivava namama vavo. Ava vari kuramba kana. Hatiri kuvanzwa vari kuramba kuti hatina mbobvira tasangana nenyaya yakadaro. Yanga iri rudzi mombe yakabvisa. Yaiva tsvuku ine zvimako zveblack mumakumbo. Saka pawakabvisa tsvakirai kuno wakapiwa list. Bongo. Riri kupi list? Riri kumba. Uye uchiuya zotaura nyaya yemukadzi wako mudare sei warisiya list kuni? Handiri kunzwa mubvunzo yatiri kubvunza. Ungada kutaura kuti list rachona iri akanga achinyora izvi ndevava, akanga achichaja izvi ndevava, kana kuti akanga achichaja ndinini. Ininiwo pandakasaina musi wandakabvisa ndepapa isi chiona manje. Nyangwe ukasasaina. Baba muda kuona mombe. Saka uyu munhu anotorwara ka? Hakusi kurwara. Anenge achitaura zvaanenge achida but hayi mangu anti. Ari kuti ane Iwe musikana iwe titaurire murume wako chii chaakabvisa kumusha kwenyu? Mukaisa pejuri apa munozondivenga. Taurisai tinzwe. Ndakaona ndezvemasungiro zvimwe handizivi ndakazviisa. Zvemasungiro akabvisei zvemasungiro? Jira ramama. Mama wenyu ari kupi? Vari panze. Ngavauye kuno. Ngavauye kuno tinzwe. Vanhu vakaita sei? Imi ungati nyaya dzenyu dziri kutonga morasana rasana baba vangu vasara panze masara panze asi mwana wenyu. Ari kukupai maorders iwayo ndiani panze apa? Ari kukurambidzai kupinda mudare ndiani? Mukasapinda imi mudare, dare rakadai so roitwa nani? Dare revana rinoitwa nemi kavaridzi. Imi ndimi amai vani? Tiudzei, mukuwasha ari kuti ndakabvisa 40 dollars yemasungiro yenhiki yetsvakirai kuno handiti? Abvisa 40 dollars akabvisa mombe tsvuku ine umu mutema umu. Akapani masungiro makanga muchareva achikupai masungiro ari kutaurwa nemwana wenyu kuti masungiro ando andinoziva aigokupai masungiro emusingamuzive maitaura masungiro emukwasha wamusingazive. Vanga vatotokumbirawo sechichimwe hapana kana changa chabviswa. But tsvakirai kuno ingatadza kubviswa yeshuwa. Ah, kutaura chokwadi mukati medare handina kuiona handina kuiona tsvakirai. Munyai akaunza mari kune vava ndewekupiwe. Vayanza munyai upi? Ndewekutonbai kwedu kumaplots. Eh? Ndewekuma-plots. Anonzi ani? Zvandasara. Zvandasara zisabhuku. Zvandasara zisabhuku wedu. Ndivavo. Papanga ndo wakapa akadya sasabhuku. Haruwa wakabhadhara sabhuku papa. Nokuti ndingarambirei kuti mukwasha akabvisa tsvakirai. Wakusungisa sabhuku manje. Hamukusungisa. Ndingarambirei kuti handina kubvisa tsvakirai kuno. Mukwasha handina kubvisa tsvakirai kuno. Ndingarambirei. Makapaya muri tuna sabhuku. Pane vamwe vanhu vachiri panze. Baba namai. Vachiri vanhu panze. Makabvisa here tawe chokwadi? Pamusoro vedare. Ndati baba makabvisa here? Ini ndasipo ndakazosvika. Mamusipo? Eh, pazvakatorana vana. Ndimi baba mwana uyu here? Eh, asi pavakaroorana ndati kubasa. Vana azouya kubva kubasa kuti vana vaita sei? Akaita zvokutizisa nditi? Akatizisa. Asangane mombe here? Anga asina kana mombe. Saka yakanobisa kwake. Inini ndini ndakatobvisa mombe. Ndakatobvisa mombe kuti abvise. Akadya mombe. Akadya mombe haina kusvika. Haina kudya mombe. Taurei. Mombe yakabiswa imombe yekuti akabisa mwana wepachikoro saka baba vachionawo neni tatati mwana ngaadzoke kumba saka ndobva aramba aramba kuti adzoke saka vamwewo vemuraini munoziva vanhu vanongochema chema kuti aiwa nzwisisana isiri sevanhu ndobva vakazoti ai ngavatibvisa mombe yekuripa mhosva iyi yekuti vatizisa mwana wangu vabvisa pachikoro ndio mombe iyoyo yesurehwa iyoyo Vanofanira kuireva. Hari raitika mwana. Ndiyo mombe iyoyo yekuripa mhosva. Mhosva iyi. Yekutizisa mwana wekubvisa pachikoro kukumbura vabereki kwaakatiita. Ndiyo chete iyo. Nokuti mari yechikoro here yakabhadhara nemombe? Ai. Inyaya yekuti vanga vatora mwana vatizisa mwana ari pachikoro. Ko mwana akatiziswa ari pachikoro mhosva yacho inenge ichinzi chii? Ichinzi chii? Ipapo ndopandisingazivi asi kuti akatora mwana muda ari pachikoro ari mwana mudiki apinda chikoro. Ari mwana mudiki ndobva maperekedzera nyaya yachona. Muri kuona uyo akagara apa uyu? Muri kuona uyo akagara apa uyu? Atomirira kuenda kumapurisa nenyaya yekunyenga vana vadiki. Then imimi sevabereki vacho futi moperekedzera nyaya yacho. Vanhuwo vanga vachema chema ivo vakati tinoripa. Avo kavo vaona 5 years dzakwana vanenge vachirera kuti makore akwane kuti haa Votora senge zvisisina basa. Hazvichashanda. Eh. Mutemo hakuna mhosva inorova. Eh. Asi wese akapinda mairi musungo. Ari kuona mutemo zvautaura. Eh. Saka chatinoda kukubatsiridzai pano makutamba mudare ndoda hwai 100 dollars. Tambai zvamamuchiita muvanhu vaone zvamuri kuita pamudare. Baba vauya kuzoti mwana wangu saka muchitaurira mahumbwe pana bhanditi. Hwai yedu apa museyamwa apa. Ndiani Taura zita renyu. Ndi Stuart Masingo. Ndekupi kwamakazviona zvinhu zvakadaro so zvamuri kuita kudaro? Ah, ndina kuti ndizviona ndisingazivani. Izvi zvamuri kuita ndati itai vanhu vachiona zvamamuchiita kuitira kuti vanhu vasanditore sendinopenga. So, tingadaro mudare. Ndiyo waya tikukuripisa iwe. 300 US iyo. Tingadaro mudare. Mukutotamba nedare redu. Ndimi vatiri kutseketudzira nyaya Makushopera muno kudare. Ndimi akutamba kuti semwana wenyu wamunayo. Eh, motoshopera kuno kudare. Saka akatadza inzi ati chii? Yati 100 dollars wayo. Wena wayo akatadza inzi. Yakurasisa. Right. Eh, baba chinonzi kuramba mwana wemunhu igupuro ndonyaya dzatotonga pano kurambwa kwemunhu anopuwa gupuro handiti kunzi patanga tiri tese apa padii pasvika kana padaro manje totonga nyaya yekuti munhu akarambana nemunhu iyo inyaya yekuti munhu anga akaenda kumba kwavo hamusati marambana naye mwana wevanhu terera iwe mukomana ndikaita kutadza bye bye terera kuita kana mama saka pandikuda kuzonopedzisira ndanosvika ndepekuti Mhai, tiudzei mwana ane nguva yakareba zvakadii muinaye kumba? 25 months kusvika nhasi. Iyoyo vana vanani? Vana vake Variko vona mbuya vacho umwe wacho ndiye wavakabata. Mwana ane makore mangani? Ko muri kudii kubereka wenyu vana muchisiya vana vane varidzi vawo? Mwana mwana mudiki ka wamuinaye imi muchisara nemwana uyo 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 mumba menyu imi akakubvumirai kuti muite zvinhu zvakashata kudaro ndiyani? Eh. Eh. Nyaya yakaitika Eh, ane makore mangani mwana uyu? Uyu mwana ane 2 years oshandira 3 years, anoita 3 years. Zviri wrong amai zvamuri kutitaurira. Eh, zviri wrong. Eh. Pamusoro nditaure nyaya yakaitika ndisare nemwana. Eh. Nyaya yakaitika ndeyekuti muroora uyu aibuda pamba ngatilesege nditaura kuti nyaya chimusatangira chai muroora akabuda pamba mabudiro akaita ndeyekuti ndati mwana makasara sei naye mwana ane makore asina kusvika pa 3 years Ndakasara naye mwana uyu nekuti muroora abuda pamba. Eh. Muroora akanga anotengesa huku ndaichengeta mafrei. Eh. Muroora abva ategedza Indians nehuku izvozvo inini. Muroora aendesa huku ndikati amai tawanda usaende kune madhaka. Ini ndandatozezawo chi madhaka. Rega uibata wandaendese huku. Ndikanzi aiwa ndipe ndiendese. Kuda unodii kutaura? Vanhu vanoda unotora mapiritsi. Ndakupa vanhu mapiritsi tosingotenga. Nhasi isatide. Kadhi renyu wana harishandi. Amai vanobva ndipi kadhi rangu ndotora mapiritsi. Saka ndakabva ndanyarara. Muroora ndakazofonerwa ini munzi adonha. Kwaanga asiya bhasikoro. Adonha muroora akachinza robva kwamai vake. Time isu dzadzatipera. Vata 2 o'clock muroora asati adzoka. Ndozvakaita kuti mutore mwana here? Vakomana, pindurai. Saka muroora kuita azodaro takazomutsiura kuti muroora mafambiro ako haana kunaka usapote uchidaro severe tavaudza baba vanhu vandavafonera severe ava honai mai towana mafambiro asvika pamba kuma 8 kuma 9 kunoko haaiti saka severe zvaiperekedza mwana uyu kuma 8 kuma 9 osvika naye pamba ozodzokera saka tete vacho vari panze apa. Ndovakazobata mameseji musi wa 25 March ndandanokolekta huku inini. Ndichisvika pamba ndakasvikira vana vakasunga ngoro avo vanga vasina zvavanga vachiziva. Uyo paakabata mameseji echikomba cheuyu akangotora mapiki pafoni yake. Ndasvika vana vazosvika painobva vabika. Vapedza kudya ndangoona uyu achibuda nasisi vake panze muroora achibva atevera. Saka panguva ndakati ah pamwe kuda pane zviri kuitikawo zvandisida kuudziwa. Vana saka regai ndiende kumunda. Ndibva ndanzi hama wanai marora mameseji emuroora wenyu aya. Ndibva ndangoverenga meseji one. Ndibva ndaverenga meseji one. Mwana wamuinayo. Eh ndozvikaita kuti mwana ndisare naye izvozvo zvacho zvandisara. Musati pamusoro ndotaura here. Ndopandakutosvika papoint ndazora ndisare nenchi. Ndopamungadai matitaurira ipapo tonzwa kuti muri kunzwisisa tiri kutaura nenormal person. Tiri kutaura nemunhu anonzwisisa kana kuti ari kunzwa zvatiri kutaura. Ndakasara nemwana uyu mukadzi uyu akuenda nokuti takanga taitana so so. Handi chandiri kuda ndechekuti vana vari kuchengetwa nani kubva musi waenda mukadzi uyu kumusha kwake. Muri kuvachengeta, muri kuita zvakanaka but zviri wrong paeji yechi yevana. Mazovatora sei vana motiudza chikonzero kuti tapiwa kana kuti akatiza vana. Muroora akurongedza achibuda akarongedza hembe dzevana achirongedza hembe dzevana baba vanga vasipo. Vana tamai tawanda baba havapo. Chisiyai hembe dzevana vana vasara. Kana baba vatozotaura nyaya yenyu mozoya motora Mozoya haana kusiya vana nekuda kwake. Sa mozoya motora chii vana. Saka mai tawanda vaye vaenda. Severe vakazoya kumba naSadombo vachireva pfuma yavo. Toda mombe mombe pai pamwana. Vana Severe vakati ni vana kwekugara navo inini handina kwakasimuka vanokwanisa kuchengeta vana. Asi inini kana ndavaka ndane pamukoti ndavaka ndoziva ndotora vana asi kwete kuti vana ndogara navo tatina sabhuku chandasara sadombo wedu pamusi iwoyo vakauya Severe kumba chireva pfuma yavo. Ndoziva ndotora vana asi kwete kugara navo. Sabhuku anolidha vanhu kuita zviri wrong. Iye akagara mumusha achiti ndini baba wemusha. Saka tazosara ipapo sere vaenda havana kuzodzoka wobva ipapo pavadzoka mambo muchirimo. Maida kuti vadzoke kuzovapa pfuma yacho. Ayi ivo havana takavati pfuma tiri kutsvaga mukwasha wanga asipo ndikati amukwasha wenyu haapo ndichandomutaurira sere kuti maya muchireva pfuma. Tataura nenyaya yevana sere ndopakati aiwa vana ini handitakuri handina kwekugara navo vana vana ngavagare kuno. Zvii zvamakutaura pasi zvatisiri kuita? Ndomazira ndoita nyaya yacho mamutsanangura ipapo masiro andikaitwa vana. Saka wakagara mumba kwenyu vana uchiti vari kupi? Mukuru wacho nani makore mangani? Aripo panza. Eh? Ane 4. 4 years. Womudiki. Ane 2 years akwanisa 3 years musa 29 May. Vachiri vadiki vese. Saka baba tiudzei complain yenyu tiende pairi chaipo. Zvekuti muri kubvunza imi kuti eh, handisi kuziva kuti 10 months iye zvino eh, mwana asipo akagara kumba kwangu handisi kuziva kuti mukwasha ari kuti chii. Hapana zvamusiri kuziva. Hapana zvamusiri kuziva. Zvese muri kuzviziva. Saka makatora vana mukapa vanhu vana kuti handidi vana ivavo musha mangu. Ah, pamusoro ava vana havana kupiwa, havana kupiwa vana. Uyo ane nguva yaakatombonditi ndiudzire kunana Severe kuti ndokumbirawo vana ndivatengere hembe dzechristmas, asi vana vaitotadza kutouya kwaari. Vana vake aivada, aitovakumbira seruremekedzo. Chinzwai zvandakuda kutaura, havakumbirwe vana vake. Handuma pazvo ndiye angadai achitori nevana vake. Imhosva dzese dziri kuparwa apa. Vana vadiki sterekawo. Mwana achikuda keya mai vake uyo mwana arapo uyo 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 mwana akaba. Ndatomudza kuti mwana wavo kainini amai avo pandavaona vakatakura mwana. Kuda kufamba mumaraini ndakamutorera vana ini akaenda asina chinhu. Imhosva dzamune muchipara. Shamwari hauna kuramba mukadzi. Kana uri kuramba mukadzi unomuramba nhasi. Kana uri kumuramba. Netoken of divorce ndo rinoita kuti tikutongei tipedze nyaya dzenyu. Kana yakadai so haipere, inopera sei? Mangwana kunomitisa vamwe vana kuti kuna nhingi mai vako vachitora vana kuperekedzera chakaipa. So by the end of a day haurambi wakahwina. Ndoda kukutaurira ugare uchizviziva zvandiri kutaura pano. Unohwina pekutanga, kechi2, kechi3 hauhwini nenhau yevana vevanhu. Iwewe paakanga aita zvechihure mukadzi ndiwo waifanirwa kuuya kumatare edzimhosva, handiti? Womhan'ara nyaya yako, chikomba chobatwa, chotongwa, chobhadhariswa mumhosva yachona chetapara. Tadaro nyika yoziva manje kuti aiwa, hakuna munhu anoda kugara nemukadzi anoda varume vakawanda. Saka akasiya mukadzi uyu. Iye zvino kana wakuzvitaura so zvakadaro so kuti ha akanga aita zvechikomba, ndakazomusiya, ndakazo, hakuna zvinhu zvakadaro. Kungozvitora senge muri kubika porridge kuti mudye kuseni, hazvisiri. Saka kana iri nyaya yako yekuti iwe mukadzi wakaramba, hauna mutemo wedu yechivanhu. Kana uchiti uri kuramba mukadzi, token of divorce. Ramba mukadzi, tione chamunodaura. Gupuro ndo rinotaurwa kuti ndakarambana nemukadzi, kwete zvokuti mukasangana mustreet makumhanyisana. Gupuro racho riripo. Mzee Azina mukomana amene kupeza kusisa. Ndakuda riripo. Hai gupuro. Hai ndokuda. Tipedze. Tipedze. Amai mutupo chii? Chuma. Amazwana. Adira baba vari apo kupedzera vava ha chikwadi chata. Eh. Mombe yakabhadharwa yakanga iri yei, zita rayo? Taurai nei? Yanga iri yekuripa mhosva yavaripiswa nababa vakashaya, ndo vakataura. Baba vakashaya, baba vanhu? Ndemusikana. Ko imi muri chii chake? Ndimai. Kwavo? Ava ndibaba, ihanzvadzi yake. Ihanzvadzi yake? Ndibhuti. Saka baba vakati tiri kuda mari. Chatiri kuitira ndechekuti kana taisa zvinhu mumarekodi, sekutaura kuti anenge achinyora kuti pavakambogarisana vasati varambana, zvii zvaakanga aita, zvii zvaakanga aita mudare here mumakumana. Pane zvaakanga adi aita, zvii zvinofanira kuve nezita, kwete umwe munhu akabvisiswa mombe. Hakuna zvinhu zvakadaro, handiti? Chinhu chimwe nechimwe chabviswa chine chirevo chinotsanangurwa kuti chii, handiti? Saka iyo inyaya yekuti akanga atariswa kuenda kuchikoro. Baba vacho vanga vagumbuka, vakati mwana ngaadzoke. Ndobva vadi vakati aiwa, haadzoki. Kana kuri kuripa, todi toripa mhosva yedu yataita. So vana ituka vana two pamakanga mataurirana, mai mataurirana kuti ikorera mwana mukomana anoripa mombe mumwe chete, umwe wachona mombe mumwe chete, handiti? Dzoita chi mbiri. Chinhu chinonzi mhosva ndinonzi damage. Saka tiri kuona kuti damage dani akabhadhara mombe iyoyo. Zvikanganiso zvese zvakaitika ipapo apa kuti bhadhara mombe nezvawaitira kwani idamage. Saka imombe yechi yedamage yakabhadharwa ipapo kuti wakanganisa mwana wangu kuchikoro, wazodini dini, wadidi izvozvo. Paakanga achienda kuchikoro anga ari grade ani? Anga ari form. Ndopandiri kuramba form one. Munhu kuti apedze ku O level anopedza nemakore mangani pa O level? 16. 16 years. Ndinaye wangu kumba akakomplita anga ari form 1 16 years. Kana uyu wangu 16 uyu paakanga ari form 1 akambenge aberekwa gore ripi rekuberekwa? Wakaberekwa gore ripi? 2005. Eh? 2005. 2005. Ndobva waroorwa rini? 2020. 15. Anga ane makore 15. Saka pane mhosva iripo yakanga ichitiza vanhu ava. Vaona kuti makore akwana manje ekuti haa ringira kutsek. Apo vamupa vana two. Vasungwa. Uya apa iwe. Tidi vanhu vane spirit yakashata. Hakuna zvinhu zvakadaro. Kuna zvinhu zvakadaro. Ndozvo zvekuti mune makagarisana so mokanganisa vana vevanhu moudzwa kuti ah, pakaipa moto chimbotogarai nayo mogara nayo maona kuti makore makufunga kwenyu nenjere diki kuti ha 2020 2005 yaberekwa mwana uyu ngatidzokere kumesi toda kuenda kumesi ini toda kungoenda chete pekuti gore raakarohwa i2020 handiti pa2020 yaberekwa muna 2005 handiti tibatsireiwo une makore mangani? 25. 25. Wakatora mwana uyo wanga une makore mangani? 20. Wanga une 20 years. Asi iwe unoziva kuti ukaroora mwana ari under 18 imwe unoziva zvako akaita uri musungo kudai kana utozviziva wakatoita une zvako utotarisa mwana ari mwana mudiki futi Tapedza here mukomana uyu ndo kuti vanhu vazive kuti vane vanhu ava havanyengi vana vari vari kuchikoro vari Chinoitika ndechekuti ukatora mukadzi handizvo ane makore mashoma ah, ukagara naye nyangwe akazoita akawanda mhosva iyoyo haife yakarohwa ukazomuramba nekuti kwanzi makore ake akwana Akwana andimona andofungwa dzavo dzekuti haa ikozozi ane makore akati saka ika ndichimusiyana naye asi paye panonge wakawanda nyaya yekuti unonge wakawanda nyaya yekuti iwe haa ndikamuramba iko zvino zvine makore mashoma ndosunga mwana uyu haachakoni kuita fanika amai vagara haa zete Kakuti akadikidiki. Kwezi yakatanga kupinda kubasa ndasina. Birth certificate iri ripi? Hmm? Ndo ndikutaura pakaberekwa 2000 G 2005 iye zvino une makore mangani? 20. Yes. Pawakaroorwa pacho. Igore ripi? Toda makore 2020. Saka pa 2020 ndopawaroorwa ka iwe waberekwa munani? February 16. February musi wa 16 aiwa 20 2005 tikangotora 20 pawakaroorwa tikabvisa 5 years ka 15 ari kubva angosara pakaudzanwa kunzi apa munosungwa mwana under age ndo yakakureresa kuti uberekeswe vana two wabereka vana two warejectwa tsek enda. Ndozvatiri kuramba. Saka toda kuvaonesa kuti aiwa zvinhu zvakadaro hazviitwe. Iye ndaimbawo. Iye aimbo kungopomerwa zvichikomba chikomba. Varikuona chikomba chake. Vainacho here? Anga asingagari kuno munhu asi. Vatori nacho zvako. Ndiwandaidanana Ah, naye saka kuti Mwana aiwa kuramba haana kuramba. Tiri kutaura kuti kana vanhu mukanyengana nevana of course they behave whatsoever. Nokuti vana anenge asina maturity njere dzisati dzakushanda. Anotomunza kuti outstanding wekuita varume vakawanda. Anogona kuzvitora in that way. Anenge asati akufunga. Saka achiti ngatanga amachuwa 15 years 50 ningi rape case automatically. Pure rape. Ona mavharivhari eminda vida. Ona machiri akafanana ona. Pari zvino ndomboisiya iri kumapurisa. Ndokuti handigone kuenderera nayo mberi kana ndabuditsa nyaya kuti mune rape case mukati ndotora nyaya ndoisa kumapurisa. Kumapurisa ndokoyomboenda. Kana yaenda ikoko yadzoka takuiita pachivanhu tokupai pfuma yenyu. Pfuma yatiri kukupai hatisi kukupai pfuma yekuroodza mwana under age. Tiri kukupai pfuma yekuti akaberekeswa mwana. But nemi vabereki mese veuku neveuku mune muchiita zvinhu zviri wrong. Baba vakanga vachitoramba avo kuti hazviite, hazviite. Vakanga vari right. Nokuti vakanga vapaona. Then ponoita sabhuku manje ndiye akutoita munyayi wacho. Handina sabhuku akadaro. Handina. VaMurangano nyorai sabhuku, handina sabhuku uyu. Nyorai pemaminutes emudare apo. Sabhuku haapo. Handiti ka? Eh, hatina sabhuku akadaro. Ndosabhuku vamwe maona vari apa vachiperekedzera kuti nyaya here kuti dzevanhu. Tini zvinhu zvakadaro. Eh. Tina sabhuku akadaro. Sabhuku ndiye anofanira kubuditsa nyaya yemacases akadaro. Ndo vari kutoita kutotora rimwe divi kuti ndo raari kusapota. Vana vanobva vangoona kuti Kuna zvinhu zvakadaro. tiri free ngatiite.